Kuwaye kuna mata, moyo unanawa, tohu ya kuna Jesu bonesi wedu, nekutenda tohu ya ujishago jedu, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, nguwaye kuna mata, tenzi oswedera, anetiti kunza wana wajijema, jesetino jisa, amakomba ake, ora bawa kaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, nguwaye kuna mata, apo anoyedza, zoisa kuna Jesu anobatsira, nemoyo wekuzira, obvisa chinetso, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, panguwaye mna mato, tino fusembira, shikomborero jesetino ziwana, mukusimbira iye, hakuna dambudzo, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo. Tohu ya kumchinjiko, ubofu neurombo, andidi chimwe chiro, asiru ponesoro, dosimbi rakunemwi, ye pa Calvary, dinofu gama pasimu, mundipo neseidi, Jesu njo kuchemera, moyo wangu waipa, Jesu ye wataura, dinozo kuchenura, dosimbira kunemwi, ye pa Calvary, dinofu
kama pasi mundipo neseini dapaje sekunemi ziro seje pasi moyo ne muwiri wenyu narini dosimbira kunemi iyo nyenye pakavari dino kama pasi mundipo neseini dosimbira kunemi mune zvidzidzo zvenyu zvinondarabwaini nemaropa iro Kristu dosimbira kunemi iyo nyenye pakavari dino kama pasi mundipo neseini Jesu arikuya moyo wangu wazara zinonda kachenurwa birikura na Jehova dosimbira kunemi iyo nyenye pakavari dino kama pasi mundipo neseini Jesu arikuya moyo wangu wazara zinonda kachenurwa biriku na Jehova dosimbira kunemi iyo nyenye pakavari dino kama pasi mundipo neseini dosimbira kunemi iyo nyenye pakavari dino kama pasi mundipo neseini. Ndokwazisa munhu wese nezita raJesu pazuva ranhasi. Toda kutenda Mwari nekusangana zvakare pachirongwa chekuparidzwa kwevhangeri. Ivhangeri ichaparidzwa in season and out of season. Ino inguva yakanaka apo tasangana pamberi pechigaro chaMwari tichitaurirana zvinhu zvatofanirwa kuita Jesu asati auya. Chimwe chacho chatoda kudzidza nhasi slowly munguva yatakatarirwa inyaya yeSabata. Farirai inyaya yeSabata vatendi. Farirai inyaya yeSabata. Hatimbopindai mukati mayo zvishoma. Tonoti inofamba sei. Nyaya iyi ihuru, but chinangwa chedu pachidzidzo chanhasi ndechekuda kuburitsa chikonzero chinoita kuti Satani avenge Sabata. Chikonzero zvakare chinoita kuti vanhu vahakire nyaya dzisiri dzavo. Munhu anovenga Sabata ndiSatani. But kutone vanhu vakutovenga Sabata kujoinira nyaya dzavasingaziye. Zvinofanira kunge zvichikuitwa nemadhimoni zvakuitwa nevanhu. Kuti munhu akatonzwa pari kutaura zvokuti Sabata kana kuti bhazi rakanyorwa kunzi Sabata, munhu anovaviwa. Akaverenga kuvhura Bhaibheri otarisa vhesi yakanzi Sabata anobva pfuura nokurumidza kuhakira nyaya dzisiri dzako. Nyaya yeSabata inyaya yevatendi, iva nyaya yevana vaMwari. Saka toda kutarisa reason why nyaya yeSabata ichibhohwa vanhuwo zvakare. Tichawana vhesi yekutanga. Luke 4 verse 16. Luka chapter 4 verse 16. Verse 16. Yes. Akasvika paNazareta paakanga arerwa, akapinda musinagoge nomusi weSabata sezvaaisiita. Akasimuka kuti arawe. Mukazvitarisa munoona pasangana zvinhu zvira. NdiJesu Kristu ari kubva kwaari kubva, ndobva asvika paNazareti nzvimbo yaakakurira, ndobva apinda muchechi uri musi weSabata, akapuwa zvekuverenga. Pane zvinhu zviri zvasangana.
chechi nesabata. Ichi ndo chimwe chikonzero chinoita kuti sabata rivengwe naSatani. Vanhu vojoinira nyaya dzavasingazivi kuvenga chinhu chaMwari. Hakuna imwe nzira yakagadzirwa naMwari paplanet Earth yekuponeswa kwevanhu isiri muchinjiko via chechi. Hakuna. And ukaona uine mweya wokuvenga chechi, uri padhuze munhu waMwari nekumawere kuri kuenda madhimoni. Totoone vhesi muNew Testament takatotipirwa naJesu kare kuti gehena rakagadzirirwa ngirozi dzaSatani naiye Satani wacho. But ukaona wovenga chakasiyiwa panyika chakanzi naJesu ndo chandawana ichi chandichashandisa kuti vanhu vaponeswe. Munhu waMwari unoponeseka sei? Saka panapa pasangana zvinhu zviri. Jesu ari kupinda musinagoge, muchechi, nemusi weSabata. Kureva kuti pane zvinhu zviri panyika panapa zvatiri kuwana mumavhesi aya zvisingagoni kuparadzana. Chechi neSabata hazviparadzani. But ndine kanyaya kandoda kuti sei Satani achivenga Sabata anorivenga nekuti rinotaurwa kuchechi. Ndingakupei katestimony kekuti chechi yakanaka. Ndosaka Jesu akaenda kuchechi musi weSabata. Pakukura kwedu taita zvataiita tichienda kwataienda tichiti kuita zvechechi. Tichito ikoko mazuva andiri kutaura aya mazuva ataenda kuchikoro 80s and 90s. Makore iwayo I remember very well. Teacher aidzidzisa maths. I stand to argue chero ari mupenyu tikasangana nhasi kuti zvechokwadi akanga akaenda here kuchikoro kwakaenda vamwe. Nekuti waiti ukabvunza kuti ticha pamanotsi amanyora pabhodhi ayo maths apo handisi kuona kuti pakanzi apo wainzwa ticha akuti vhura maziso. Then unobva waona kuti ticha uyu ina handisi kunyatsoona but ndiye anyora akunditi vhura maziso. Saka ndoona sei manje? Izvozvo zvinoratidza kuti kune maticha akaenda kuchikoro kunodzidzisa udzidzisi but vodzoka vari madofo kuzodzidzisa vanhu. Kunotoone maticha madofo. Ipo panapa tiri kutaura takatarisana nemadofo ematicha. Vanhu vanokonzeresa kuti vana vangachazogona muchikoro vatadze kugona. Kutadza kuarticulata zvinhu muchikoro. Iwe wakaenda kuchikoro nematicha akadaro. But panyaya yatiinayo nhasi ndakazozviona ndasvika kuchechi kuti no. Hatiti chikoro minus church is equal to 0. Nekuti vadzidzisi vanogona kuarticulata zvinhu ndakavaona kuchechi. Tazouya kuchechi tazopinda nevamwe tanyengererwa kuya kune zvechechi. Takasvika tikaona vanhu vari clinical pakutsanangura zvinhu zvekuti maths dzakanetsa, algebra yakanetsa, ticha zvaacademics takanoiwana yareruka zvaakuvhenganiswa nevhangeri. Saka ndakabva ndaona kuti chiita zvese zvauri kuita wakamainasa chechi hazvibudi munhu waMwari. Kuna vanhu vanovenga chechi zvakadaro zvokuti anotoona kuti zviri nani dzinza redu ringe riri revanhu vasinganamate pane kuenda kuchechi. Aiwa munhu waMwari, kuchechi kune zvese. Kana tasvika kuchechi ndo because kuchechi kune zvinhu tu zvinoitwa naJesu. Kune zvemweya zvinodzidziswa ikoko nezvenyama zvinodzidziswa ikoko. Saka tiri kuti isusu kana tasvika kuchechi zvinosvikaitwa naJesu ndezvekuti paunenge uchitadza kunzwisisa zvinhu zvaacademics wouya kuzvinhu zvemweya kuchechi. Jesu Kristu anochidirecta brain dzako kuti dzigone kubata zvinhu zvekuchikoro asi uri kuchechi. Saka chechi yakasetwa panyika panapa kuti igadzirise matambudziko asiri ekuchechi. Saka ukaona uchivenga chechi wajoinira nyaya dziri dzako, chinhu ichi chinonzi chechi chinofanira kuramba chichingovengwa naSatani nekuti ndiro ziso raJesu Kristu panyika kubatsira vanhu kuti vawane zano rekuponeswa. Kwete zano rekuponeswa chete nezvimwe zvatichatarisa pazasi. But nyaya yedu yatanga Jesu achipinda muchechi uri musi weSabata. Zvinhu zvofamba zviri tu. Haugoni kutaura nyaya yeSabata urega kutaura nyaya yechechi. Haugoni kutaura nyaya yechechi urega kutaura nyaya yeSabata. Inenge isinei naJesu wemubhaibheri nyaya unenge uchiita. Asi kana zvina Jesu wepaKalvari zveSabata zvinofambawo nezvekuchechi. Ndo point yedu yekutanga. Ndosaka Satani achivenga nyaya yeSabata. Inopinza chechi mukati. And yet chechi ndiro ziso rekuponeswa kwevanhu. Tinoda kuinda pavhesi yedu yechitu. Ezekiel
20 vhesi ya20 tiri kuverengerwa Ezekiel 20 verse 20. tiri kupindura mubvunzo wokuti ko sei vanhu vachivenga sabato, sei vanhu vachijoinira chinhu chinovengwa nasatani, vanhu vojoinira nyaya dzavasingaziye. Kuvenga chakavengwa nasatani, sei vanhu vachivengawo sabata sezvinoitwa nasatani? Imwe vhesi yacho vhesi 20 verse 20. masabata angu ngave matsvene kwamuri, zvigowa chiratidzo pakati pangu nemi, Yes. kuti muzive kuti ndini Jehovha wenyu. Iri rinoti wenyu, rimwe rinoti anokuitai vatsvene. Hanzi sabata rangu ngarive chiratidzo pakati pangu nemi, kuti muzive kuti ndini ndokonzeresa kuti munzi muri vatsvene. Saka nyaya yesabata nechekuita nezveallegiance, panofanirwa kuwanikwa mutsauko, panofanirwa kudhirowewa line pakati pevanhu vanonamata nevasinganamati. Laini rachona rakaiswa naJesu Kristu, ndosaka akaenda kuchechi uri musi wesabata. Ainyatsodhirowa laini riri straight rinooneka kuti ava ndevamwari, vanoitwa vatsvene naMwari. Laini racho rakadhirowewa panyika panapa, rakaiswa mubhaibheri izuva resabata. Ndakapa vanhu vangu sabata kuti vazive kuti ndindokonzeresa kuti vave vatsvene. Ukanzwa zvichinzi tina holy father vasvika, unobva wangoona kuti iholi yemumaoko zveshiwani mumabhachi, haisi holi yemubhaibheri. Kune holi yestepi yekufamba zvakanaka, kozoita holi yemubhaibheri. Holi yemubhaibheri tinoiwana pamavhesi. Tiri kunzi panapa anokonzeresa kuti tive vatsvene ndiJesu Kristu. But takapiwa chinhu chinoita kuti uzive kwekuwira. Wowira kuna Satani here kana kuna Jesu Kristu isabata. Ndosaka Satani achivenga zuva resabata. Rinotaura kusaidi kwatiri. Haikona kujoina vanhu vari kuda joinira nyaya dzavasingaziye, nyaya dzekuvenga zvinhu zvaMwari. Wobva kuti zvesabata izvi ndezvei? Zvaiitwa kudhara. Nai, zvinhu zvaiitwa kudhara zvakashate. Zvinhu zvekare zvakashata chi? Zvingani zvekare zvamuina zomba menyu? Vanhu vanoshinga kuchengeta masofa a1980 kusvika pa13 nemasofa anoenda mukati. Vanhu vachirumwa nenda dzemasofa a1980 vachiramba chinhu chekuchechi. Mune zvinhu zvingani zvekuma70s zvamuinazvo. Kuramba zvinhu zvakudhara sabata nderekare. Sei muchiramba zvinhu zvekare muine madhongi emuna emurudhizha? Vanhu vanoramba zvinhu zvekare vachireva sabata, zvinhu zvekuchechi. Zvinhu zvaJesu Kristu ukatarisa pfungwa yemavengerwa anoitwa sabata, unoyatsana handifungi kuti vanhu, and you are right, havasi vanhu vanovenga sabata, is the wicked one. Wakaipa ndiye akanzwa nyaya ichidhiskaswa mudenga naJesu Kristu pautatu hwavo. Ndobva une kukosha kwenyaya yesabata kune vose vachatenda kuti chiratidzo pakati pevanhu vaMwari naMwari wacho. Ndobva Satani azvivenga zvachose. Saka anobva azvivenga zviri 2. 1, anovenga zuva resabata. 2, anovenga chechi. Nekuti ukaenda kuchechi unovhurwa pfungwa. Kuchechi chete kwaunoti kana wapinda unosvika vakomana vachiarticulata vachiburisa mapoints vanoratidza kuti izvo zviya zvesabata zvakudhara zviya zvichiriko kuchechi. Saka ndoda kukoka inhasi tipinde into detail kutarisa zvimwe zvikonzero why nyaya yesabata ichibhoha vanhu kunyanyanyanya Satani. Taakuenda pavhesi inotevera. Exodo 20 vhesi ya8. Yes. Rangarira zuva resabata kuti urichengeteriwe dzvene. Ubate mazuva matanhatu uite mabasa ako ose. Yes. Asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata basa naro, iwe kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako kana muranda wako kana murandakadzi wako. Yes. Kana zvipfuwo zvako kana mweni wako uri mukati memasuo ako. Kune vose vanogona kunge vajambwa nevhesi. Kuna vanhu vanongononoka kusvika panzvimbo. Tiri kuverenga Exodus chapter 20 verse 8 kuinda kuna 10. Ndo vhesi yedu. Totenderera ipapo kusvika taparadzana. Exodus chapter 20 verse 8 kusvika pana 10. Rangarira zuva resabata kuti urichengeteriwe dzvene, ubate mazuva matanhatu uite mabasa ako ose. Iwe kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako kana muranda wako kana murandakadzi wako kana mweni wako mukati memasuo wako kana zvipfuwo zvako. Verse 10. Verse 10 tichaidzokorora. Ndoda kuti timbotarisa piece by piece. Ndopega patiri kuverenga, hakuchina mamwe mavhesi. Zvimwe zvese semunhu akangwara unochipfekera vhesi yaunenge waona yauya papoindi yatataura. Now panyaya yatiri kudzidzai muri kuona kuti iri pa10 commandments. Chidzidzo chedu chiri kutoratidza kuti mutemo wesabata une chekuita nezvemhuri. Iwo waona sei? Ndo chaipo patinodzidza family life iri tsara apa.
That's the reason why Satan achiti akafunga so pamusoro penyaya yesabata pfira mate pasi. Satan akafungisisa pamusoro penyaya yesabata so anouraya munhu. Kana mweya yakaipa ikaona vanhu vakuita zvesabata, pangatogadzirwa makore kukanaya, panofa munhu apa nekuti pakudhiliwa nenyaya yemhuri. Tangotarisa zvemhuri mucontext yesabata. Iwe kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako kana muranda wako kana murandakadzi wako kana murandarume wako kana mweni wako uri mukati maso wako kana zvipfuyo zvako, praise the Lord. Hatitarise ipoindi yekutanga. Satani anovenga sabata, kune vanhu vakujoinira nyaya dzavasingazivi. Now munyaya dzedu tine maletters 4 andichada kuti musaakangano. Pachapter 20 verse 8 to 10 pane word rinonzi kana. Kana, K-A-N-A. Inzwi iri kushona iri rino suggesta. Rekedza ndikupe muenzaniso. Unogona kuuya na 9 kana zvanetsa na 10. Kureva kuti hapasi fixed pano apa. Pari kuiswa mukana wekuadjusta pano apa. Pari kuiswa mukana wafunga nazvo pano apa. Kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako, pari kuiswa mukana wemaonerwo kuti mutarise, munogona kutarisa neimwe engo same issue. Now uchiona izvo akuitika. Hanzi kana mwanasikana wako ndo yandiri kuda kutanga nezvayo, kana mwanakomana, kana murandakadzi kana murandarume. Pamutemo wesabata ndiri kutoona kuti tiri kudzidziswa naMwari kuti hakusi kushamisira kuti ukaita upfumi hwekuti unoda mukomana anokubatsira kuuchengeta, hakusi kushamisira. Pachapter kune vanhu vanoti kana munhu akaunganidza zvinhu zvake obva aita mukomana webasa anomubatsira kuzvichengeta, kuti vakuita zvevakomana webasa anozozvigona here. Hakusi kushamisira kuita mukomana webasa, nekuti mutemo wesabata unodzidzisa kuti ukaunganidza upfumi unogona kutsvaga anokubatsira kuuchengeta. Ndiri kuzviona pachapter. Kuna vanhu vanongofungidzira kuti kutoita munhu musikana webasa kushamisira. Bhaibheri riri kutonditaurira kuti kana basa rakawanda pamba mhai, munogona kutsvaga musikana anokubatsirai basa. Hakusi kushamisira. Makakura mese, makatamba mese, mukaroorwa same area mese, munopinda same church, uyu ane musikana webasa ima kuti anoshamisira, anozozvigona. Hakusi kushamisira, zvotoone vhesi. Kuva nemunhu anokubatsira basa pamba hakusi kushamisira. Ndo point naJesu pamutemo wesabata. Number 2, ndakudzoka kwamuri ndakakutarisai straight. Mutemo wesabata pachapter iyi unodzidzisa kuti kana mashinga kutsvaka anokubatsirai basa, gonaiwo kumubhadhara. Iwo unoti chii? Imhosva kuunganidza upfumi, motsvaga mukomana webasa wamusingagoni kumira naye. So pandiri kutaura nyaya iyi ndiri kufunga pamwe pandakambosvika. Uri kusvika iwewe vanhu vachigara kuBorodale vaunza sipo 1 bar pasina shuga kumukomana ari kuchipinga. Kana usiri mweya utsvina mweya. Patarise ipapo pane njodzi. Saka Bhaibheri manje ndosaka Satani achivenga nyaya yesabata, nekuti iri chekuita nezvemhuri. Pakutaurwa nyaya yemunhu webasa, Satani ndobva ati inozobuda pachena. Rekedzai ndikarenda kutaurirai mutemo wesabata unodzidzisa kuti zvinokoshawo futi kuva nemunhu anokubatsira basa pamba, but kana mava naye make sure munogona kuzomira naye. Ita munhu webasa ari kuchengetwa navanhu panext door. Saka musikana webasa wokusavadha manje akupfidwa nemupostori kwaJohani Marange. Ndozvamakaronga. Ndosaka Satani achivenga nyaya yesabata, nekuti ine chekuita nemagariro anoita vanhu mumusha. Inyaya yemhuri. Kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako. Point number 3, panoti kana panoreva kuti unogona kusatova naye, hazvina basa. Munogona upenyu hwese, mukoma wako aine vashandi, sisi wako vaine vashandi, munin'ina aine vashandi, iwe usina. Chikonzero chacho ivhesi iri panyaya yesabata inoti kana mwanakomana kana murandakadzi. Kureva kuti kuva nemushandi hausi mutemo. Kana murandakadzi kureva kuti unogona kusava naye, haisi mhosva. Kana uinaye hakusi kushamisira, kana usina haisi mhosva. Munhu anototanga, kune vanhu vakawanda vakanditarisa, vakatsvaga vasikana vebasa vaona shamwari dzavo vanadzo. Dedi, Mai Juliet vane musikana webasa. Wanzi saka. Wanzi
etangotsvaka hwana anozosara achitisukira ndiro. Muri kuda munhu anosuka ndiro? Are you serious? Nenyaya yekuti muri kutsvaka munhu anosuka ndiro kana kuti muri kufanana naJuliet? Inyaya yekuda kufanana nevanhu. Musikana webasa tinova naye zvinofanira kuva genuine kuti ndewe. Kune vanhu vakatsvaga vanhu vekuvabatsira mabasa. Ini ndiri kuda mawedzi atoshandisa. Musikana webasa, mukomana webasa. Ndoda matauriro atinoita kumashona. Vanhu vatinotora tichiuya navo mumusha pamutemo uyu ndeve basa. I hope havasi kusikokonzeresa kuti venyu vave vekugara. Kana kwauya vebasa venyu ndevei. Motoone vana 2 vekugara. Uyu ndewe kufudza mombe, wenyu ndewe foni. Uyu ndewe kusuka ndiro, wenyu ndewei. Anomeja nesaluni. Ndosaka Satani achivenga nyaya yeSabata nekuti pari kuda kutarisiswa kuti nyaya yeSabata inombonei mukati. Ine chekuita nevashandi mukati. Takuenda papoindi inotevera. Pamutemo umwe chete waverengwa namufundisi pataurwa nyaya yemuenzi. Very important. Iwe ukazvitarisa unogona kutoona kuti zvechokwadi pamba panapa panenge pane chinhu. Pamba penyu pakapedzera kuya vanhu rini? Ende vanouya kana zvaita sei? Vaenzi. Tasvika kuchechi ndokune kutinzi Mwari akanaka, musha usingasvika waenzi wakashata, ndimune muchidaro, asi pamba penyu hapauye munhu. Vanhu vakatovhota, vanhu vemumaraini panext door vakatoita meeting musipo, vakawirirana kuti don't make a mistake apa paendwe. Usazoite muenzi pana Eunice. Kwairewa pamba penyu. But mutemo weSabata unodzidzisa kuti pamba pasingasviki vaeni pakamboita sei pana, asi mune chinhu kana. Ende tine mharidzo inonzi musha mukuru kureva kuchechi. Zvechokwadi ukaona pachechi pasingasviki vanhu, tarisisai. It's either vaparidzi vacho vanituka vanhu, dhokasi yacho inoita business yekunyaya vanhu, kana kuti mayuti acho anomitisa vanhu. Saka vanhu vatombodi kutsaukira kudhuze kwenyu. Asi kana tichitaura zvemutemo weSabata mukontekisi yenyaya iyi, Mwari akanga achitaura kufamily yemaJudha, aitotaura kumhuri, pamba chaipo chaipo. Zvikanzi kana muyena ari mukati memasuo ako. Ende kana ndapedza kutaura nyaya iyi, maakutonyatsoziziya kuti atete vari kuuya. What is your attitude kana bamnini vachiuya? Mai vepambapo vanoremerwa nekuuya kwabamnini, munin'ina womurume wenyimi. Mupfungwa menyu mune muchiti last time paakauya angosvikochinja hembe ndobva atora dzemurume wangu kwautanga kupfeka asina kundibvunza. Saka hamutodi zvevaeni nenyaya yehembe dzakachinjaniswa nevanhu vakabarwa nemunhu wani. Blood is thicker than water. Kana achinga auya muchinda uyu mwana wamai vangu inini anopfeka dzandopfeka inini, imi munenge mune mweya utsvina. Sabata rinodzidzisa kuti regai vaeni vauye at their own peril. Kana vachisiko mushonga wamune maisa mundiro ndivo, but Sabata rinodzidzisa kuti vanofanira kuuya. Pamba pasingasviki vaeni panoda kutarisiswa ndezvei. Munenge mune chinhu, munovenga vaeni. Ende zvechokwadi ndiona kunge mune chinhu. Rekedza titaure pfungwa dzekuenda kunopedza nyaya yedu. Nyaya yaverengwa apa ndoda verse 10. Verse 10. Ya, tozodzoka kumusoro. Asi zuva rechinomwe. Woisabata kairo. All right. Verse 10. Asi zuva rechinomwe iSabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata basa naro, iwe kana mwanakomana wako, kana mwanasikana wako, kana murandakadzi wako, kana mweni wako uri mukati mamasuo ako. Ndoda pamasika apo. Iyi yacho isati yapera. Kana mweni wako yatopera. Nokuti namazuva. All right, kudama paverenga ndisina kuzviona. Ndoda panoti kana zvipfuyo. Kana mwanasikana wako, kana muranda wako, kana murandakadzi wako, kana zvipfuwo zvako. Good. Kana mweni wako. Chiregai. Kana zvipfuwo zvako. Ndochikonzero chimwe waisatani achivenga Sabata vanhu vojoinira. Chinjavengwa nedhimoni unochijoinira papi wori waJesu Kristu. Kana zvipfuwo zvako. Pachapter iyi kune vanhu vanotovengana mumusha. Kuvengana so munhu aita mombe. Nzwa akunyepa vanenge vane chinhu. Vagodzitenga kumari yavo henderana nemombe dzavakatenga. But chapter iri kuda kutondidzidzisa kuti mutemo weSabata unoti unofanira kuunganidza upfumi. Iwe waona sei? Hakusi kushamisira kutenga mombe.
kana zvipfuyo zvako, kureva kuti munhu anotenda muzita raJesu Kristu anosungirwa kuunganidza upfumi. Ende ndoda manyorera aJesu Kristu very careful. Iri rati zvipfuyo, kureva kuti munhu ane mabhurera ari pavhesi, munhu ane maroad runner ari pavhesi. But kune rimwe version yeshona haiti zvipfuyo, inoti kana mbongoro. Kureva kuti munhu ane mabrahman ari pavhesi, munhu ane madhongi ari pavhesi. Vanhu vanoshorana mumusha. Unyatsoona kuti havasi vanhu, ndiSatani akavenga nyaya yekupfuma, anovenga nyaya yeSabata. NdiJesu akati kana mazogara mutengewo madhongi. But kune vanhu vanofungidzira kuti ane madhongi haasi wechechi, ane mabrahman ndiwo kunamata. Ndiani akadaro? Mutemo weSabata unodzidzisa kuti unganidzai upfumi, zvipfuwo. In all versions, whether ihuku, ishiri kana kuti imombe, madhongi zvese zvinofanira kuwanikwa pamba. Ende pari kutaurwa vhesi, unotonyatsoona kuti whether uri mutauni kana uri kumusha, unokwana pavhesi. Zvipfuyo. Kune zvinotoita tiri kuBorodheo, koita zvinoita tiri kumusha. Unganidza zvipfuyo. Imimi manje makuita tsika yekuunganidza zvipfuyo netsotso manje. But vhesi iri kutoratidza kuti Sabata rinodzidzisa kuti shanda uunganidze. But imi unounganidza musina kusenza. Ende makawirirana mukadzi nemurume kuti hazvina basa, kana wekuchechi vakazozviziva ko vachazozviita sei, vagozvidii. Ndikati ndikutipirei nyaya yezvikwambo. Kwese kwakaitwa zvezvikwambo, pakafa akanga aine chikwambo, zvakasara zvikanetsa vakasara. Siyana netsika iyoyo vanhu vacharwadziwa. Nomuita bhizinesi rekubara muine zvinhu zvakaungana seri kwekona kwemba, kuti kana mukatanga kufa imi zvigonetsa vanhu singazivi kuti zvakabvepi. Kuti chechi igopinda bhizi rekunamata, kunamatira munhu akaita musikanzwa, kuunganidza zvinhu pasina ashanda. Mutemo weSabata ndosaka uchivengwa naSatani, nekuti unokurudzira vanhu kuunganidza zvinhu nemaoko. So pandataura apa mubvunzo unoti, zvamina zvimakazwanawo. And you agree with Jesus Christ. Kuti pawakanozitora Jesu akanga aripo, achizviona, wakadherera tsitsi dzake. Wakadherera tsitsi dzaMwari. Mukadzi wako chete nevana vako vasiri kuziva kuti ndezvechitsotsi, but iwe unoziva. Saka tiri kutarisa panapa chikonzero why nyaya yeSabata ichibohwa Satani. Zvakadaro zvekuti kunotone vanhu vakutohakira, vanhu vanoda kuunganidza vasina kushanda, saka nyaya yeSabata havaidi. Munhu anokura kusvika muzera rauriro, asingagoni kunyatsobata badza, kungotimba kudai, unonyatsoona kuti hakuna west yakadai. Munhu ari kuda kubhenda kunge hameno kamubhende, kubhenda sekunyepa, bhenda zvakanaka. Kana tainda kumusha tofanirwa kunoshanda, kana tiri mudhorobha seri kwemba kunoshandika, kubhenda semunhu womurume. Nyaya yeSabata inodzidzisa kuti gonawo kubhenda zviri kuitwa naMwarume muraini maunogara. Regai tarise pfungwa idzi. Saka point yedu irungoti kuunganidza pasina kushanda isatanism. And you are not a Satanist. Kutoronga, uri kutoplana kuva. Don't try it. Hatidzoka itipedze tiri pekupedzisira tione kunamata. Ndoda pari kunzi neBhaibheri. Ichi ndiwo chimwe chikonzero chakasimba why Satani achivenga Sabata. Kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako. Inzwai maSabata ese, whether muri majeke nisheni, kana muri wakwaJohani Marange, kana kuti muri ma7th day, amene nevamwe vari kujoinirawo vari kuona kunge zvinoshanda. Nevamwe vese vachiri vari kufunga kuti hazvishande, teererai pfungwa iri panapa. Iwe haufaniri kujoinira Satani kuvenga nyaya yeSabata. It's only the devil who hates this day. Nekuti day rine chekuita nenyaya yechechi. Chechi riri ziso raJesu pakuponeswa kwevanhu. Iwe usapinde nyaya zvausingazii. Nyaya yeSabata nenyaya 2 dzasara, dzaverengwa nomufundisi. Kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako. Pamutemo uyu ndo pakaintroducwa pfungwa dziri mumhuri zhinji kuti kana mai vasina mwana ngavadzokere kwakabva. Iwe unoona sei? Mutemo weSabata ndo wega unoratidza kuti kuva nemwana kana kusava naye womusikana hazvina basa. Inoti kana mwanasikana, kureva kuti unogona kungosina. Iwe waona sei? Kana mwanakomana. Kureva pari kunzi kana mombe. Kureva kuti kusava nemombe haisi mhosva. Kana muenzi, pamba pakasauya muenzi haisi mhosva. Kana mwanakomana, kureva kuti hausi mutemo. Kuti munhu akaroorwa akauya musha muno, poshaikwa mwana musikana, unzi zvikwezvi, zvawangova varume vega vangoita raini. Hakuna mutemo unoti ngavave vasikana ba. Kuvanhu vatema kune katsika yekuti munhu akabara vasikana vakawanda kusina mukomana ane mhosva.
Afana kudzokera kutsvagwa anobara mukomana kuti gova nedzinza. Ichocho ndo inonzi Satanism in capital letters. Munamato wedu watiri kuda kuita ndo kuti Mwari ngaazvirambidze kuti muite tsika yekuvenga vanhu mumusha vakaroorwa musha nekuti hana mwana wemhando yamunoda. Zuva reSabata rinongodzidzisa kuti unogona kuva nevana unogona ngosina. Mwari ndewe munhu wese. Mwari ngaakukomborerei. Pamunamato wedu watiri kuda kuita ndo kuti Mwari atibatsire tifarire Sabata. Tofarira nezvese zvinodzidziswa pamutemo uyu tozviita sekutaura kwaMwari. Kana uriwo munamato wako unogona kuti joina pamunamato. Ngativhare maziso tinamate kuna Mwari wamasimba ose muzita raJesu Kristu. Nokutendai nekuti ngoni dzenyu dzinogara nesu mazuva ese. Mutemo uyu unovengwa newakaipa zvachose. Kune vanhu vakazojoinira nyaya vasingazivi. Pamutemo weSabata patinodzidziswa kuti tofanirwa kuenda kuchechi. Pamutemo weSabata patinodzidziswa kuti tofanirwa kushanda. Pamutemo weSabata patinodzidziswa kuti togona kuunganidza upfumi muzano renyu. Pamutemo weSabata patinodzidziswa kuti togona kuva nevana kana kusava navo hazvina basa. Totenda kuti matibatsira kuona nyaya iyi kwese kwatichaenda neupenyu tirege kuoma musoro mumusha muzita raJesu nekusingaperi. Amen. Uyai mudzimbu mchene Tanzwa kwenda kisiso Jesu apoleza hirozo koraura Jesu apoleza ziwiza nyitatese kumiri yokwenyanza tenzia notituma Jesu tumira nyipanyanza Jesu
imbanyi wachitsuwa kana vari panyanza pasiri chazorizwa Jesu aponesa imbanyi mudambudzo Jesu aponesa ngerupenyu nerufu Jesu aponesa imbanyi nekufawa moyo unonamudza imbirani panguwa Jesu aponesa imbanyi zipamweya Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponesa